kuno kuti tiri kuepweti domo raMwari indoitoitendera mupano waMaraba. Mukomana yanga ari muchipatara ndofunga kaita 3 weeks ari muchipatara but zvino zvinambotrasi zvazoita sei zvazoramba ndomamirira zvakaita kuno kuepweti domo raMwari. So far ari kugomo saka anofanira kuuya nhasi unorara ouya kwataedzwa then abva kwataedzwa odhireswa apedza odhireswa orara mumba mangwana munhu oita sei ouya program rongera wanga tichiita zuva ranhasi. Zvekare tanzwa mukukurukura kwanga tichiita tichisvika panapa zvingange zvazvitaurwa nehama pane vamwe vauya kuzochema sezvo shoko iri rangosvika nhasi richitenderedzwa padandemutande. Veruzhinji vanga vasina kuziva kuti zvechokwadi mukomana atisiya. Ipapo tine urombo hukuru. Pangange pane machallenges zvekare vamwe vanganga vachida kuzoti vabatsirewo nhamo sezvo mukomana aifadza ruzhinji rweZimbabwe vanoda kunge vachibatana nemhuri. Mungasununguka here kuvapa dzingave nhamba dzeEcoCash nezita rinosvikira mari kuitira kuti vange vachibatsira, nekuti vazhinji vamwe vanenge vari kune nyika dzakasiyana siyana asi vari vanhu vaivaraidzwa nemitambo yaitwa namukoma Maraba. Pangange pane nhamba kana kuti weukama angagone kubatana nevamwe vachinge vachibatsiridza kana kubvisa mari yechema. Nhamba dziripo 077 48 913 88 077 48 913 88. Ndombokudzosai mumashure mukoma, ndoziva muri panguva yekuchema kana kuti yekuungudza. Update yamukoma Maraba kuti vanga vachisimbirwa nezvekare kana kuti pavakamborikavha chii chakazoita kuti vazenge vakudzimbirwa kana kuti vakurwara zvekare? Munhu anga ane problem yeliver nemakidneys. Ndiri munhu anoendawo basa ndizvinotedzesera achiitawo sebha ndodambudzwa ranga anaro because every month ega ndinoenda kuchipatara kuNewlands every month ega. Saka zvazosvika kumutsimbirirawo ari pamba vandatona situation iri paite kuti andimese kupi kwanosomborapirwa kuNewlands. Ndaenda naye ati ekuNewlands vazomutakura vazoenda nefuti kuGumo neambulance vomhambira zvakaita kuzosvika zuva ranhasi. Chokwadi muzuva ranhasi chinhu chiitiko chatirwadza chokwadi Charles Mpalume vamunoziva paZimbabwe achinzi Maraba. Said news chokwadi Maraba atisiya. Titori panhamo pare zvino izvi taekta naye madrama akati wandei tiri pamwe chete but zvanhasi muzuva ranhasi izuva renezuro Maraba paakashaya paindependence chaipo tichitofara kuti Zimbabwe yasununguka Maraba ari kufawo. Saka nyika yeZimbabwe chiitiko ichi chatirwadza. Ngatingoziva itese kuti Maraba akusisina zvachose. Mukomana anonzi Maraba Charles azotisiya. Saka takukumbira kwamuri semamirira maiita makamira nesu. Saka nhasi zvashaya momira futi nani momirawo nesu. Hapana kana chiripo, hapana kana chikafu, hapana chati chapo pari zvino izvi. Saka takukumbirawo kwamuri mimi ruzhinji rweZimbabwe kuti mutibatsirewo.